Ndiri panapa pa Mutoko Luxury. Mutoko Luxury lodge iri maMutoko. Ndo lodge I think yaunotanga kuona uchipinda maMutoko kana uchibva kwaMurewa. So ndoda kuti ndingokuradzaiwo zviri lodge muroom mandarara wandiri. So chekutanga, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Guys ga musanyeperwe, ukashanya kwauya kwaMutoko haumboshaye pekurara, hazviite. And marooms avo ari affordable, anditi ari affordable and akanaka. So ndoda kuti ndimbokuradzaiwo zviri muroom inoi mumbozvionera kuti room yavo inenge yakaita sei. So pandakagara ndofunga muri kupaona ndakagara pa masofa, makauchi emurara. Makauchi emurara. You know these couches akanaka, indomafarira zvangu. Anorepresentawo chivanhu chedu, anditi anonatso representawo chivanhu chedu. Unobva wanatsoona chivanhu chedu kuti zveshuwa chivanhu chedu chiriko, anditi these couches are good. Ukava une hwano rotumba mako, I think unenge wagona. Vane kanhingi kemurara futi katebho kachona kemurara kekuti kana mauya muri 2 una madhamu wako, unogona kuti madhamu wagarapo iwe uri panapa modya chikafu chenyu muchiona TV, anditi so panapa pane macouch 2 as you can see. Vobva vaitawo TV nekadecodawo sezvamuri kutoona kuti TV iritoripo, TV iritoripo apa tachitomboona expandables. So flat screen ripo. Ndafarira futi, you know, there walls, maningi makala emawalls avo nemacurtains avo zvikunatso flashana zvakanaka, nditi zvikublandana zvakanaka. Panapa tine kawardrobe kedu. There's a wardrobe yekuti munoisawo zvinhu zvenyu, mahenga arimo ekuti munoisa munokwanisa kupfeka hembe dzenyu kana muri muno maMutoko for some days. Munokwanisa kupfekawo hembe dzenyu enjoy space yenyu zvakanaka. Panapa magetsi aripo ekuti munokwanisa kushandisa. Panapa zvema4 corner zviya nemaround. So munokwanisa kushandisa kana uchida kuchaisa laptop yako ichiita maround. Ndofunga muri kuona ma4 corner aripo. So munawo masockets esawo ekuti munokwanisa kuita zvakanaka. This one here tuma decorations twakanaka itwe twekuti twemurarawo zviri kuenderanawo neka zvimazinzini zvimasideboard. Ndafarira futi their wooden headboard, very simple but iri artistic, anditi iri kuratidza kunyanzvi hweart pairi. Pabed pavo as you can see yakanatsogadzirwa zvakanaka neunyanzvi. Pane masheets white mukati, and then is it a duvet or a bedspread, something like that. Pillows avo, pane continentals small pillows atoshandisa grey, which is beautiful. Here this side also there's a sideboard, anditi this decoration yemurara zvinobva zvanatsobudawo zvakanaka. There are windows, muno mune tuma window. There's a big window that side and a small window here close to the bed, and also they've got a HD mirror rekuti munokwanisa kuzviona mapedzawo kugeza, munouya mozviona sezvamuri kungoona. There is a fan yemunomu inotoshanda. So there is a fan irimo yekuti munorohwa nemhepo zvakanaka, zvinhu zvichinatsofamba zvichifamba zvakanaka. Bed rawo rakanaka iri kanewo notonzwa kutoti zvinhu zvakarongeka. There is a rug carpet here, a small grey rug carpet and a small white one, the cream white, yes, kari paside ekuti uchibva pamubhedha, maybe it's your wife or iwewe, munotsikawo apapo mapush enyu makaisa kuside. Ndo zvakaita room yavo.
this room ine ensuite handiti, but ensuite iri at the other side. Ensuite ine toilet ne shower handiti. There is a sink at the corner there. There's a sink where you can put your towel as well. So room inoi unoiwana nemutengo uri pasi, mutengo wakaderera zvakanyanyisa, zvinhu zvotofamba zvakadi, zvinhu zvotofamba zvakanaka. There is a small kitchen here, small kitchen, kitchen yedu yekuti munokwanisa kuishandisa zvakare. So there is karoom kakanaka kakabatanawo zvekuti uri kunoku unoenjoya zvakanaka nakanditi. So when you come to Mutoko, all you need to do is to get in touch with the number on your screen kuitira kuti ubhuke this room, kuitira kuti zvifambe zvakadi zvakanaka. Musarara panze, iyo Mutoko luxury lodges iripo, munokwanisa kuuya mozviwanira room yenyu. I'm still going to show you some more rooms, nekuti vane marooms akasiyana siyana. So ndichakuradzai futi mamwe marooms kuitira kuti imi munge muri munozvisarudzira amune muchida. To inquire kuti munge muri munonzwa kuti anoita mari and stuff, all you need to do is to get in touch with them panumber dziri pa screen, zvotofamba zvakanaka. From Uncle Saint TV crew, much love.